njuzu hombe inonzi tuli inobva kumayambara yopfuura napo ichita champupuri yosvika ichipinda mukamuti ako kari apo kamuti ako tazirinapo vanga vachida kubhakucha mwana azonopinda kubuda kwaita akandwa wana munhu aita kukandwa chivanhu injuzu akapinda mumvura akadoyedza wongwa yanga akunyura kusimudza maoko kuti vamwe vamuone kuti ndaakunyura asi pakashayikwa akamunyurura kuti abude panguva iyoyo. Ziyope wakati ndiye kuya kumanya kutaura kumba anotsvaka yope mudhuze vana vangu vari 30 inga itori ngozi ngozi mweya yake hauna kuzorora zvakanaka chero unogona kungodonda kana mumwe mwana akatofire papo chigomba chiri kuseri kune ichi zvakatoshata hazvinomira zvakanaka. Yes, tichisangana zvakare muri yeZimbabwe paHodzing Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tadzoka zvakare kuChitungwiza. Kwaitika zvakare chimwe chitiko chinotyisa nekukatyamadza apa mukomana wechidiki akanyora form 4 last year awanikwa akafa mushure mekunge anga achishambira zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka ngatinzwe local residents nema eyewitness vachitaura chitiko ichi kuti chafamba sei. Ngatiwanzwe vachitaura. Mumusha wedu wedziu chikura mukati memusha unoyu mune njuzu iri panapa makavhara naMakandiwa apo. Makandiwa ndiye akavhara apo. Mune njuzu hombe inonzi tuli inobva kumayambara yopfuura napo ichita champupuri yosvika ichipinda mukamuti ako kari apo kamuti ako tazirinapo mukunzwa njuzu inouraya kutsura vana wenyu vasai panapa. Inonzi give more women ndikuda kuedza kutaura ndichivaonesa vese kuti mukukura kwedu pasi apa pakaipa panapa tiribva paoke tinosvika uku pakaipa. Pane njuzu imwe yaya yekuti ikauya ikasumudza inini sakomrade hameno kutrailer kana kuti dzimwai yakatombotsumudza pareta ndikamhanya rikadeka ini ndiri kuudza makomrades musatambe nemusha unoyu munourayirwa mahara bhozi njuzu iyo yakazosvika pakupiwa zita rekunzi tuli handiri kuona kadhamaka ini ndokona kabhaguja so many times nchidai but ndati pane vagari vemunomu vari kuramba kuti mune njuzu vanogona kupinda but hamupindike mumo. Vana vese tiri kuti musapinde. Chaitika ndechekuti mwana tanzwa kuti vanga vachida kubhakucha vanakirwa nemvura vachida kupinda vachida kuita sei but hanzi mwana azonopinda kubuda kwaita akandwa handikawana wana munhu aita kukandwa kureva kuti paitika dambudziko rakaipa chivanhu injuzu. Saka imutsarambe zvokuti njuzu munomu mune njuzu yakaipa hatidi zvinhu zvazva zvekuti mumusha munomu tirambe tichikochema mutsauye utungamiri hwese huri panapa huri kuiona tikuita sei mapurisa tomashedzi mapurisa chavo hanzi hamanje kuya pane vatuda kuti vazotora bhosi mapurisa akakurira munomu ari kuziva kuti mune njuzu. Saka vari kutotya kuti vakauyawo vakada kuuya nedzungu hamupindike apa hapapindike. Saka chairman chipindai saka kupinda kwandaita ini ndogona kushinga kuti dai box ndavati handene box nditore munhu tise zvikanzai kwamanje zvinozodetsa zvinozoita sei but isi chatiri kuita ndechati musha muno makaipa. Makandiwa akavharira njuzu ari kuti anonamata but munomu mune njuzu. Pamusoro mukoma ndanzwa muchitaura zita renjuzu iyi kuti inonzi tuli. Zita iri rakabva papi? Zita rekuti tuli izita ratakaona kuti
rega tingoipa yekuti tuli bhozi vanhu vanonzana tuli vanonetsa vane mhepo kubva kunana bulawayo kubva kunanani ana tuli vanonetsa plus kuona nemusha kuti toite chii zvangofanana nekunzi cyclone idai cyclone saka tikabvunzana kuti kwakati cyclone idai sei wakati idai. Alright, tanzwa zvakare muchitaura kuti mukomana uyu akandwa mudenga. Mungataurawo mhuri yeZimbabwe kuti kukandwa kwaitwa mudenga adzokera mvura here kana kuti akandwa kunze kwemvura? Zvaitika apa akandwa mudenga achibva mvura vakandwa panze. Bhozi zvinoitika njuzu ikakanda munhu afa haichamuda futi amarara inomuisa panze akandwa kubva mumvura kuiswa panze. Zvinorwadza chokwadi. Tichitarisa mukomana uyu nekumuona kwamaitawo hapana paakuware here tosingonzwa kuti hapana paakuware here. Sofa isusu zvataita ndabvunza mapurisa sachairman vakati hapana any damage. Angofa firo iyai kuti anenge achinzi hapana chiripo hapana chaitika saka kukuwara hapana. Zvinorwadza. So takatarisa mukomana uyu angave wemazera api? Mukomana anga ari form 4. Okay. Form 4 inogona kuita 16 years 17 years. Tikuona zvikuru kuti makomba aya ari kucherwa nevanhu vanenge vachiba jecha vanotengesa. Iyambiro ipi yamungade kuvapa zvichizokonzeresa njodzi dzakadai? Yambiro yatoda kupa vakomana vanotengesa majecha ndeyekutoti mayouth nemakomedzi vachabata vanhu vanochera makomba. Ve-environment vanofanira kubata vanhu ivavo bhozi zvinhu zvakaipa. Dai pasina makomba dai mwana iyi asina kufa. Bhozi aya makomba bhozi uyapinda nekuda kubhaguja nenyaya yekuti ari kunakirwa nemvura. Saka tichavamisa pazvinhu zvavari kuita. Totiwo vekumusoro ngavatibatsire pazvinhu zviri kuitika. So mashoko enyu ekupedzisira takatarisa nevana zvakare ndivo vane misikanzwa yekuuya kuzopinda muzvimadziva zvakadai angave api? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti mubereki wese ari panapa hatidi mwana anosiyiwa kana anobvumidzwa kunzi vabereki vane problem yekuti ko zvinezvi nenyaya yekunetsa kwemvura ene munochera mvura dzemutoileti ukoko ikozvesi mvura yakanaya ene munochera mvura dzemutoileti. Hatina mwana watichada kuona achichereswa mvura dzekuno kubani. Tengai mvura kana kuchera kuzvibhorani zviri kudhuze nemi. Ndinonzi Mutini Machenjerai mugaro wemuUnity D CHITUNGWIZA. Ndoti kune matambudziko nemhuri yarasikirwa zvikuru neupenyu hwemangwana. Chiitiko ichi ndingati inzvimbo inouya vana vachituhwina zvisiri pamutemo, vana vanobva munharaunda yedu yeUnity D. Asi ndichida kunyanyotaura kuri kubva matambudziko acho mazhinji. Matambudziko aya ari kukonzereswa kazhinji nekuoma kwaita upenyu. Vanhu vari kuita mabasa ekuzviraramira vazhinji kunyanya vari kuita zvekukanya zvidhina vaya ndo vari kuita yatinoti sand poaching pachirungu. Vakonzeresa kuti pange pane makomba akaita seiwawawa. Handitika zviri kuzokonzeresa kuti mvura inge ichizojenga rinozove dambudziko ratisvitsa patiri nhasi. Pamashurapo takaona motikari dzaitakura ivhu nearby church yaYaMakandiwa dzichiuya dzichivhara apo. Tichitotaura kuti ndo panoshanda inonzi land reclamation tichita gully filling kuedza kuvhara makomba kuri kuedza kuderedza matambudziko seirori ratiwira nhasi. Pamwe pacho tinotokungura kuti dai motikari dzemabhini dzichiuya dzichirasa futi marara imomo as a way of filling back magullies aya kuitira kuti njodzi dzakadai dzinge dzichiita sei dzichideredzwa through land reclamation iyoyo. But nenhau yekuti munharaunda umu tinenge tine vanhu vane mabackgrounds akasiyana, tinenge tine yatinoti peer pressure, tinenge tine yatinoti mob psychology. Saka panopedzisira paita matambudziko ekuti panoshaya anotsiura mumwe zvichizokonzeresa kunjodzi yakaita seiyoyi. Zvinorwadza baba. Pamazvinzwa kuti pane mukomana wechidiki anyura mvura mafira sei? Aiwa, zvinorwadza zvikuru irregardless yekuti mwana wangu wekubereka.
nekuti zvinonzi kubereka kwemumwe kubereka kwako, and it's our future. Utungamiriri hwamangwana hwarasika ihwohwo. Mwana anga akanyora O level yake next year, zvakutoreva kuti effort yese yekudzidza kwangaita is going to the drain. Pasina zvaachashanda maresults iwawawo. Saka zvinhu zvekuti tinoringe tichido kuti tibatsirane munharaunda yatinoti collectivization, tinge tichibatsirana kuti njodzi dzinogona kunge dzichidziviririka dzodzivirirwa. Patinogona kunge tichibatirana pamwe chete kuti mwana akanzi ngaatsiurwe, mwana ndiwe munhu wese. Mubereki usaiti hasha mwana wako akatsiurwa kana kuti akarangwa, nekuti ndo rimwe dambudziko riri kutisvitsa patiri nhasi, nekuti mumwe anenge asingade kuti mwana wake aite sei atsiurwe. Ukatorova mwana uya unenge wakutonosungiswa kunzi uri kutyora kodzero dzemwana wangu, uri kumuabhusa mwana wangu. Saka dai taita mubatira pamwe, muonera pamwe secommunity kuti mwana igumbeze, tinodhonzerana. Aripo the nearest person anokwanisa kunge achipa mwana chirayiro, dzidziso kuti anga ine ramangwana rakaita sei rakachengetedzeka. Zvinorwadza baba. So mashoko enyu kupedzisira takatarisa chiitiko chiripo nhasi angave api, tichirayirawo zvakare takatarisa kune vana? Ndichitarisa ndoda kubata zvinhu zviviri kana zvitatu. Kune ivo vana vacho dai vagonawo kuteerera rayiro inenge iripo, especially nhau yekuuya vachitambira nzvimbo dzakaita seidzidzi. Hadzisi nzvimbo dzakakodzera, dzinoita kuti tisipesere tange tichirasikirwa neupenyu. 2, ndozodawo kutaura nevabereki kuti vabereki dai tagona kubatirana pamwe chete nevana kumhuri. Each and every time ngatinge tichiisa ziso pavana, totaga mwana aripi uko ana asipoinzwa hana yako kuita sei kurova. 3, ndozobata vemutemo ezvinezvi tina about 2.5 hours vasina kubvira vauya. Saka in terms of sin attendance tiri kutotaura kuti sin attendance yavo itori poor, itori weak. Izvezvi pakutotaurwa kunzi mwana haachabviswa apa akutorara panapa because ma-service providers haapo, like VCID studios havapo, sekumaoffices kwavharwa. Saka zvakutoreva kuti it's a burden to the family vachiona mwana achirara panhu pakadai. Zvinorwadza. So mashoko akadaro munoatambira setinoziva kune ma-stray dogs anogona kutenderera. Zvakazofuma zvinzi mwana waye akadyiwa, vanenge vatsanangurira vachiti kudii nemaonero imi opinion? I think it's now a matter to do with the state. Saka anything that goes bad with the dead body, the problem lies with the state. Mhosva inenge yakustate. Saka tiri kuti dai vaedza kuita zvinhu zvavo with efficiency, nekuti dai konga kuri kunzi ndaenda papolice station with a case of theft, ndabirwa mari, ndarobwa mari, pangadai paita efficiency in attending the scene. But inhau yekuti pazoita SGD sudden death, hapana agency iripo, because takutona kunge vari kutaura kunge zifa wakutoti uyafa upenyu hwake hwatoita sei hwatopera. Saka scene attendance ngaienderane nema the way how they grade macalls avo, kuti kana ine danger to life ngavaratidze agency kuti kana ichinzi 20 minutes time ngavange vari pasini pa 20 minutes time. Izvezvi vari kukudza kunyora madhoketsu, hapana munhu ari pasini panapa. Sini inofanirwa kunge yakachengetedzwa, but all that havapo. Inini ndiri kutaura with the experience because I'm an ex-member. I served in the force for 15 years. Saka tiri kutotaura kuti their duties is very poor, service yavo iri poor, especially the police at town center. Their service is poor. Inotorwadza, inotowedzera pain to the bereaved family. Zvinorwadza chokwadi. Tikuona zvikuru kuti last week if not 2 weeks ago patown center paipane munhu akanga afa zvakare. So mashoko enyu takatarisa muno muChitungwiza, ma-incidents akadai ari kuwanda. Ichenjedzo ipi yamungade kupa ma-local residents nemaissues akadai? Kuma-residents ndikangotaura kuti in terms of kuchengetedzeka, we are on our own. Because the police yacho, there is no visibility in the area. Havasi kuita ma-patrols. Tinovaona vachinetsana nevanhu vari kuzvidyira mari dzavo mumabhawomo, instead yekuti vange vachichengetedza vanhu. Saka in terms of safety, as residents we are on our own. Hatina vari kutichengetedza. Patinovaona vari visibility yavo panenge paine ma-returns avanenge vachitarisira ipapo zviri of beneficial to them, but pasina benefit avapo. Like for example, zvanotaura kuti sini yaitika kuma2, it is almost 6 o'clock, they haven't arrived yet. Saka zvikureva kuti as residents we are on our own. Ndosaka muchizoona zvimwe zvacho vanhu vachitaura vachizoda kuita like instant justice, because with the police, without the police, the situation remains the same. Zvakangofanana. Saka handizivi kuti to the command in the ZRP, especially CHITUNGWIZA, what are they going to do about it in terms of service delivery to the community?
service yacho is very poor and is very embarrassing. Zvinorwadza. Ndinotsiura vana ava vachimhanya vachiuya kuno. Ndikati musapinda apa munofa. Gore riya pana akavhurawo vachijambura mumvura akafira ipapa. Vana vaya vanozopedzisira vakutuka isu vabereki. Vanotituka kuti hai bvai apa. Vamwe vachiti tiri kunotsvaga vanin'ina vedu. Asi ndiri kuda kuti veema ndo vandiri kuda kuti vatibatsirewo nenyaya yevanhu vari kuchera mavhu. Vanhu vari kuchera mavhu umu. Dai vasi vanhu vanochera ivhu, vana havauyi kuzodhidha. Vana havauyi kuzodhidha, dai pasina vanhu vanochera ivhu. Saka ndiri kuda kukurudzira veema nevekanzuru yedu yeChitungwiza kuti vaone kuti vanhu vari kuchera ivhu ava vanosiyafutsira makomba here, nekuti vana vedu vaperera umu. Vana vedu vaperera umu. Mwana kana atofa atofa. Inzwai kuti yafa uyu anga atokura zvokuti akanyora form 4. Saka ndiri kuti vana vacho vabereki vanotera kuno vachitsvaga vana vavo. Angoshayiwa mwana wake anobva amhanya kudhidho kuno. Akawana mwana wake otisa. Mwana wawanda kuchipagoma vachitiza vabereki. Kana vabereki vaenda vosara vopinda futi. Vamwe vakomana vanouya vambotora hembe dzevana vayo kuti vasapinde mudhibho. Asi vanodzoka futi vakomana ivavo vachipinda mudhibho. Vana vedu havachatiteereri. Asi ndiri kuti ema ngaitibatsirewo makomba ese afutiwe. Kanzuro yeChitungwiza inoya nematipa ichiisa, muri kuona chibage chese chakaita green icho anga ari makomba iyayo. Kanzuro yeChitungwiza inoya ichiisa chimarara. Yaisa marara imwe inenge ichifutsira makomba kuti havasacheri. Asi vakomana vemajecha vanouya nerori, munopinda rori mbiri dzinouya everyday. Rori mbiri dzakakura dzichitakura jecha dzichiinda. Ema inozviona sinoramba ikanyarara. Saka ndiri kupa mhosva ema nekanzuro yeChitungwiza vanotu. Ndozviri kukonzera kuti vana vedu vaperere mvura mundatendamo. Zvinorwadza mama. Pamazvinzwa kuti pane mukomana wechidiki Afirà, mafila sei mama nemwoyo wenyu kubereka? Ndarwadziwa. Ndikati ndo vana vaya vandinotsiura chikunda changu chiri papa patinoziva. Ndo vana vaya vandinenge ndichitsiura kuti musaende kumuno, musaende kumuno kuvadzana. Vamwe vanenge vachidhidha kamukari pasi kamukakarara pamusoro. Muri kudarireko munofa, musapinde umu. Zvakare kuseri kwejura uko kune history yenjuzu. Kuseri kwejura uko kune history yenjuzu. Musaende, saka njuzu inogona kuuya yopinda umu. Nekuti hapana muganu zvidhina chete izvi, inzvimbo yenjuzu. Saka ndinovatsiura vana ava vanhu vasindarwadziwa. Ndanzwa kuti pane mukomana akatotora form 4. Ndaifunga kuti vaiuya ndeveprimary, ndakazoona veform 4 vacho vakuuya. Ndikati nemuwo maform 4 muri kuenda kunodhidha uko. Ndakutokurudzira kuti kanzuro igadzire swimming pool iyo, vana vapote vachinodhidha paswimming pool. Ndozvatakukurudzira kuti kanzuro ngaigadzirise swimming pool, vana vedu vaindawo vachinobhadhara mari paswimming pool pakuti vafire mumvura. Saka ndarwadziwa zvisingabviri. Ndokuti dai ndiri nemai vemwana nezvinezvi ndingadai ndiri papi ndabatwa nevanhu ndisisabviri zvokuita. Saka ndarwadziwa. Kurudzira yangu ndeyekuti vabereki havagoni kuti vafudze vana pese, havagoni. Zvinorwadza mama. Tanzwa zvakare mashoko enjuzu ari kuramba achitaurika kune vatauriri vakawanda. Mukarondedzerawo mhuri yeZimbabwe nemaziro enyu amunoita njuzu. Patakatanga kugara muJuni kuwa dzimba dze1977 handiti vabereki vedu kwete isusu. Patakatanga kugara muJuni ipapa apa ndo paiuya kuzowachira vanhu paine mibhanana. Handiti vanhu pavauya kuzowachirapo pakauyana. Pakauya vamwe vakadzi, mumwe mukadzi akawacha gumbezi. Awacha gumbezi rake akarinanika rikadonha. Akauya akarinhonga rikadonhazve. Akazoti ndaruma ruoko nemurungu. Saka ndo mazira andikaita. Saka ndiri kuti pane ndaruma ruoko rwangu nemurungu vachidhonzerana gumbezi. Ndoimba kuti chiitwe chinoswisa mumusha wedu patinogara. Ndazvinakidza kuti chiungana panapa nezvinenge zvaitika. Asi dambudziko rinoitika nderekuti vana vedu avo magudziro atinovaita ndoanosiyana, plus nyaya yepeer pressure kuti vamwe vanouya kwavo kuno kwavaita vachitambira kuno vaiona vamwe ende vaitodhonzwa nevamwe vavo. Saka makomba aya akadzika ndomaziva zvangu makomba aya. Saka zvaita vapfana several times ndakatomboya apa ndakapisa ndaivabata vese ndichivatesa ma-inner shot wese wandaiona aine shot rakatoti ndakamapisa but vamwe wese akapedzera kuzotaura ma-abusive language. Saka pamwe tanga tatoneta zvokuti tisvike pakuzika tanga tangotarisa. Saka situation yaitika ipapa
chaziya vanga vachibhagucha vache vanga vachitiwinemo ndovari kuziya chokwadi tendenzi yavaita vaiti mwakamirapo sevana vanenge vasingazive kuti zvine njodzi vaita tendenzi yekupushana ona chose price papa ivo vanga varipo vacho vanogona kutizara chokwadi kuti uyu anogona kunge asina kutonyura aita zvekupushwa vanongona zvimakela zvemafrijizo ndozvavaisa pachesi panapa semaflota life saving tomboti njojo hapana pachinobatira vamwe chakatsvedza panapa chavakuita sei obviously wakutonyura saka zvimwe ndokurudzira kuti vabereki tofanira kutanga tichikweshena vabereki kubva mudzimba umu vachitsura vana kuti mwana akazotsurwa nemumwe mubereki anokwanisa kuteerera especially mwacho vaitira so vachiti ndanokutaura kuna nhengi kuna ndikati ende motaura ndakapisa ma-inner shots awa kuti makomba ndinotomaziya makomba kuti haana kuchena tokwanisa hedu kutsvaga zvokupomera kuzoti pakadai so but makomba akadzika hapana munhu andomboziya depth yepapo ndinoimba kuti zvakadaro hazvidzokorodzeki zvine urombo zvinorwadza chokwadi. So takatarisa dambudziko rakadai because tiri kuona zvikuru kuti depression makomba aya akonzereswa nevanhu vanobajicha vaya. Ingava mbiro ipi yamungade kupo zvakare kune vachiri makomba? Ipapo pane zvakawanda zvatinokonsidhawo ipapo hatitendere kuti munge muchicherwa majicha imomo. Number 2 tozosiyana kuti nemaeconomic hardships anenge aripo kuti everyone is going offside panzvimbo anenge angocherwa ndawanawo cheuviri kazhinji kacho chekuraramawo nacho but hazitotenderwe send coaching ipapo. Ndoitwa maitembo tiri kwaMakandiwa, hatingati chigomba rwizi nekuti rwakatokura, saka yambiro iripo ndeyekuti vana vechidiki tokumbirisawo kuti musatambire mumvura nyangwe dai yaishoma sei, nekuti izvozvi zvimwe wacho chanyura ka vamwe vakutya kunotaura kuti mumwe wedu anyura dai atobatsirwa mwana uyu but pashaya rubatsiro nekukasika. Asi vematombo vanochera vane vanochera ivhu ndotoari kutokonzeresa nekuti dai pasina izvozvo mwana wedu asina kufa, saka parotodiwa rubatsiro rwakanyanya. Takutongochema semadzimai kuti kubereka ndekumwe chete, tochitongotarisa vana vedu kuti vari kutamba sei, asi takutongokumbirawo zvimadhemu izvozvi zvivharwe nekuti uru rwizi harichisiri chigomba. Saka takutongokumbira kuti vana munzwisisawo nekuteerera nekuona zvaitika chitiko chaitika ichi, nekuti hameno mangwana ndiwe mangwana mumwe zviwanoramba wachingofa. Totenda zvinorwadza. Tichitarisa mama chiitiko ichi zvaitika nenguva zvanzi zvaitika kumapast 2 sekunzwa kwataita Okay, so takatarisa tiri just close kupolice station. Mapurisa ambouyawo here kuzoatenda sei? Mapurisa haasati, asi ripoti yaenda. Okay, so tanzwa muchitaura kuti vana ava vange vakawanda, havana kumboaleta here? Tikuona kuti tiri padhuze neparodhi, havana kumhanyawo here parodhi kuti vaalete vanhu kuti pane munhu ari kunyura? Vana havana, ndofunga kutya nekuti inenge iri mhosva kai, asi dai kurunzi vataura mwana wedu ararama. Zvinorwadza izvo. Mushure mekunge vanhu vazoudzwa mukataurawo muri yeZimbabwe kuti mwana aonekwa ari mukondisheni ipi, anga akanyatsoita sei ari mvura? Isusu patasvika tazosvika mwana abudiswa hedu, asi mataurirwo azviri kuita zvikunzi pakadzika, vapinda venga vakutomushaya, asi vazongonzwa kunge kunjenjerwa mumakumbo ndopavazoona kunge ruoko ndopavazoburitsa. Takatarisa zvedu kubva kudhara paimbonzi pane kachisipiti zvakambonzi zvakare paine njuzu. Mungataurawo muri yeZimbabwe kuti zvino mashoko aya makamboanzwa here? Hongu mashoko takaanzwa kuti paine chisipiti, asi chisipiti chakavharwa chiri mukati mechechi, asi opposite padhuze nepadhuze. Zvinorwadza. So mashoko enyu kupedzisira takatarisa tiri kuona zvikuru nguva ine kunaya ma-incidents ekuti vanhu vari kunyura ari kuwanda. Ingava yambiro ipi yamungade kupa kuvana takatarisa nyaya dzemvura? Yambiro yatakutopa kuvana isusu madzimai nemapurisa nevari mabaniwo vanenge vachichera matombo nevari kurima, takuchitongobatsirana. Mwana ndiwo munhu wese, kuti akaona mwana achida unotuhwina munhu ngaarove, asati mwana wangu haasi mwana wangu, asi rova mwana wemunhu wese. Ini ndoitwa mufundisi Chibuda, ndonamata mucheche kwaMugodi, but ndino urombo nemhuri yashaikirwa nemwana. Chekutanga chandoda kutaura pamusoro
ndechekuti dai hurumende yatibatsira nevanhu veEMA pamusoro pevanhu vari kuchera ivhu munharaunda. Nonga tikaona nharaunda yedu yese iri kudhistroyiwa kana kuti iri kutoparadzwa, zvaakukonzera matambudziko munharaunda yedu yatigere. Saka ndaikumbirisa kuti mapurisa epatown center abatane neEMA vatibatsiro padambudziko raakutiwira. Varume ava vanochera ivhu ava, mwoyo wangu uri kutambudzika nechinhu chaitika ichi. Hurumende haigoni here kupawo simba kana kumaresidence kuti tibatsirane padambudziko rekupedza nyaya yekuti ivhu risacherwe munharaunda. Shoko iroro ndo randiri kukumbira kuti dai hurumende yavo yatibatsira zvizhinji kuitira kuti avoid zviitiko zvaakuitika munharaunda yedu yatigere. Zvinorwadza baba. Tiri kuona zvikuru kuti mukomana uyu anga ari mukomana wechidiki. Iyambiro ipi yamungade kupawo zvakare kune vakomana? Tiri kuona zvikuru sizini ine yekunaya njodzi dzekuti vanhu vari kufira mvura dzati wandei. Chinhu chandinoda kutaura kuvakomana vechidiki nevabereki, nyaya yese inofanira kutangira kubva kuvabereki vanogara nevana nemachechi, kuti vanofanira kudzidzisa vana hunhu chaihwo chaihwo, because ukaona humwe hunhu huri kuitwa nevana unotangira kubva kumba kwavanorarama nekugara vari. Saka ndokumbira kuti vabereki muchengetedze vana mudzimba dzenyu muchitarisa muvhu dzese dzevana kuti vanhu vari kufamba sei. Toiwo zvakare pane mashoko atanzwa zvinzi pane makore pachitaurwa kunzi panzvimbo inei pachidziva ichi pane njuzu. Munozvitambirawo sei baba? Ichocho ichokwadi. Ndakatombonzwawo nezvazvo kuti pane chitubu chainzi chaive yaMakandiwa chaicherwa nevanhu mvura. Saka nyaya yekuti pane mhepo inofamba panapa ichokwadi yemwewo njuzu. Zvinorwadza. Tinoziva zvikuru vanhu vanenge vaine nhoroondo yenjuzu izvi chokwadi. Pane here kutaurika kwaimboitika kare maererano nenjuzu? Inini semugara akambogara munomu, nhoroondo irimo, uye pane zvinhu zviviri zvandinoona zvine maspirits ari panzvimbo ine, pokuti apo panonzi paimbogara chaminuka here nemweya wainzi wenjuzu vaigara apa, vanhu paive nechisipiti. Nhoroondo irimo munzvimbo muno. Alright, hanzi chaminuka aigara papi? Vanotaura vaiti chaminuka aiuya achigara nechepamusoro apa padhuze neground apo. Alright, saka tingati maspirits, tanzwa mutaura zvemaspirits ari kukonzeresa chii takatarisa ndufu dzaakuitika panapa nhasi? Ipapa handingagoni kupatsanangudza zvakanyanyoti pane zvangu. Alright, so mashoko enyu kupedzisira baba takatarisa chiitiko chinoswisa chaitika pano nhasi akavapa. Mashoko angu ekupedzisira ndekuti nharaunda ngaibatane irwisane nevakomana vari kuchera makomba. Nharaunda tinofanira kubatana torwisana nevakomana vari kuchera makomba, uye vanhu ngavatibatsire kuti vakomana vese vari kuchera makomba panapa vabatwe vambovharirwa chigova chidzidzo, nekuti zvakuitika zviri kukonzerwa naizvo. Inini ndinoitwa amaidzoro, muzukuru wangu afa uyu anonzi Jose. Mwana uyu anga ari mwana watati chidisisa nekuti mwana anga achiterera. Handina kuona paanga achisvika vanhu vachitadza kugutsikana nomwana, anga ari mwana anga achiterera. Ndisingazive kuti inzira yaMwari kana kuti ndizofirawo dzake. Nokuti manzwira andakaita nezuro ndakanzwa kuti mwana akatomuka kunokumba kwaamai vake zvakanaka-naka, nokuti mwana anga achichengetwa naamai vake. Saka anga achitamba murodhi bhora nevamwe, ndobva ndanzwa zvichinzi mwana angotikumbira vamwe kuti handei munondiratidza kwamunositumhina kuya ndinotumhina uneni. Saka mwana aenda nevamwe vake vanonzi vakatoenda vari kuma-30 nevamwe vana vemunharaunda ino yeChitungwiza D. Ndobva vaenda kujuraho rechechi yaMakandiwa uko. Kune chisipiti chiriko chakabvira makore, vanhu vatochembera chaivo vari kutaura kuti chisipiti chichava chakare kare. Saka Makandiwa akatochihafura, saidhi riri mujuraho raMakandiwa, saidhi riri kunze. Saka kunze kwejuraho ikoko ndo kwakacherwa navanhu vanenge vachitora pit cent yekunovakisa.
Saka vana vakatowana nzvimbo yokunotambira nokuti mukapasvika panzvimbo iyi inzvimbo yakatopfumba kuratidza kuti vana vanotopatambira playing ground yevana vasina vanovakontrola nokuti vana ava vari kutonzi havana anotogona kana kuvakontrola kana vada kuenda kunotambira panzvimbo iyoyo. Saka zviri kunzi vapinda panzvimbo yaya mwana akapinda mumvura akadoyedza nguva yanga akunyura kusimudza maoko kuti vamwe vamuone kuti ndaakunyura asi pakashayikwa akamunyurura kuti abude panguva iyoyo. Saka manzwiro andakaita zviri kunzi mwana akabuda vakamhanya vamwe vake kuti vanotsvaga help. Pachibva pawanikwa umwe murume wakamhanyawo nenguva iyoyo kuti regedza endende ndinotsvaga mwana panzvimbo iyi. Saka senzvimbo yakadzika yakanyudza ine gomba hombe vakanotadza kunota sei kunomuona nguva yaakapinda kekutanga kaakanopinda kechipiri ndopavakanobata anonzi akamutsika negumbo ndobva anzwa kuti apa ndopane munhu ndobva amunyurura ndobva anomisa pachitsuwa. Pachitsuwa ichocho ndo takazosvikawo isusu pasi 6 manheru nezuro tichiona aita sei arariswa pachitsuwa ichocho afukidzwa akajira. Saka mwana arara ipapo usiku hapana amuburitsa nekuti papachinzi pakamirirwa mapurisa kuti vauye vamuburitse. Saka arara tasvikako nhasi makuseni zvokumapasi 6 to 7 tasvika mwana ari ipapo pachitsuwa ipapo makumbo ake anga ari mumvura mwiri wake uyu ndowanga uri kumusoro. Zvakadaro azoburiswa aburiswa mwana atakurwa aenda kumochari panguva inei. Zvinhu zviri kutirwadza savabereki zviri kutidzimba mwoyo nokuti mwana uyu yanga itori tariro nokuti tinoziva tese kuti kana wazvara mwana wava nesimba rako ramangwana. Mwana anyora form 4 mwana anorwadza kurasikirwa nomwana akadaro. Tiri kurwadziwa zvakanyanya mhuri yeZimbabwe nokurasikirwa nomwana uyu nokuti mwana uyu anga ari mwana 1 anoteerera pakutuma pakutaura naye very humble. Number 2 nzvimbo iyoyo inzvimbo iri kutonzi yafira vana kwete kuti mwana 1. Kare vanhu kutaura vakuru vatochena vhudzi vari pano vari kutaura kuti pakatombofira mwana munhu mukuru akafa muganhu kuratidza kuti pane zviripo njuzu here hameno matauriro ari kungoitawo vanhu. Saka chikumbiro changu inini kumhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti pawane kuvharwa pangaitwa nzvimbo iyi kana kuikomberedza zvokuti vana vasasvika panzvimbo iyoyo kana kutoivhara zvachose kana ichivharika ngaivharike zvokuti vana vasasvika panzvimbo nokuti vana vari kunzi vari kutadza kukontroleka kuti vasvike panzvimbo iyoyo. Vanhu vakuru vari kutokundwa simba nevana. Ndisingazivi kuti mapurisa anogonawo here kunomira panzvimbo iyoyo vakakomba kana kutopanana majuti nokuti tine town center padhuze nenzvimbo iyi town center police station. Dai kuri kuti vetown center police station ivavo vaipananawo majuti okuti vaende vanomira umwe vamwe kana vaviri kana vatatu vachikontrola vana especially nguva ino yekunaya kwemvura raining season inguva yakaoma yekuti vabereki vari kumhanyidzana nokutsvagira vana chikafu vamwe vari kutoenda kumaminda kuti ugobata mwana kuti mwana wangu handidi kuti aende kunzvimbo yakadaro. Ndiri kuona zvichiremera futi vabereki nokuoma futi kwakaita upenyu muno munyika yedu yeZimbabwe hapana asiri kuzvinzwisisa kuti munyika medu muno makaoma munhu ari kungofunga kumuka achimhanya kunotsvaga chikafu chevana. Chivana ivavo ndo futi vari kusara vachiita misikanzwa yakadaro. Zviri kutirwadza isusu savabereki tiri kubatikana zvakanyanya. Handigoni hangu kuziva kuti mhuri yeZimbabwe ingatibatsira sei kana hurumende yedu ingatibatsira sei kana municipality yedu yeChitungwiza ingatibatsira sei panzvimbo iyi nokuti mwana izvozvi tikada kutarisa kuti usiku hwese mwana arara panzvimbo kubva nezuro paakaiswa pachitsuwa ichocho zviri kunzi zvokuma3 nokuti indazosvikako kumapasi 6 manheru achingova panzvimbo iyi kurara aripo kusvika nhasi makuseni ndasvikapo kuma7 mwana achingoripo hapana akwanisa kumhanya kuti mwana atorwa aburiswe. Apa vamwe vana vachiona mwana anyura mumvura achingori mumvura zvinhu futi zvinopa kuti vana vedu vasazotye vanoona sokuti zvinhu zviri nyore kana munhu ukangofa unongotariswa nevanhu vese. Kare taitoona vanhu vakuru vachiti pafiwa vana vadiki havabvumidzwe kuona pafa munhu asi kono zvakutoita kunge chijairira. Handisi kuti imhuri iyi inyika yedu here kana kuti chii handisi kuziva. Handisivi kuti tingabatsirwa sei nehurumende. Hurumende ngaiedze kutibatsira padambudziko ratinaro. Tine dambudziko savabereki tine dambudziko rakakura tiri kurwadziwa zvakanyanya norufu rwomuzukuru wangu uyu. Manzwiro andaita zvazvichinzi mapurisa ati takamirira kuti kwanzi home site ndo vanofana kunge vari kutora here
kunge vari kuda kuona here kuti ndizvo here kuti mwana afa nemvura kana kuti akandwa kana kuti zvaita sei. Mapurisa agoni nokuti mapurisa arara akaparinda. Ndaona mapurisa matatu nguva yandasvika makuseni. Nezuro manheru handina kuona hangu kuti vanga vari vangani, asi makuseni ndaona mapurisa matatu ararapo. Manheru iwayo mapurisa akatotiti chiendai kupi, vana mai vese chibvai panapa, pari kusara vanhu vechirume namapurisa amwe vachitarisa mwana vachichengetedza nzvimbo. Zvinotova zvasingatofaniri kuitika, zvinhu zvachifanira kungoti mwana achinyururwa achiburiswa paanga aiswa pachisipiti. Vehome site vavo votomhanya vouya votora mwana vomuburisa vomuendesa kumochari. Zvinorwadza izvo. So takatarisa kubva na1 pakanyura mwana uyu kusvika nhasi kuma9. Vehome site venge vasati vawanikwa nanhasi. Vehome site vatozouya kuma9. Nokuti ava mapurisa vatotaura navo isusu makuseni. Vati hatikwanise kuburitsa kuma7. Vati hatikwanise kuburitsa mwana kana vehome site vasati vaita sei vasvika. Uyezve hapana imwe nzira yekuti imimi vehukama muende munotora vehome site. Asi isusu polisi tisinotoita kuti vehome site vaita sei vauye. Which is good. Matauriro angu achiita zvakanaka. Asi zvanonokwa zvaita kunge zviri kudhrekwa. Nokuti mwana arara mumvura usiku hwese. Isusu hatina kutorara sevehukama, hatina kurara, tinorara hama yedu taisiya mugomba. Hatisi kuziva kuti ipapo pagomba achabvapo nguwai. Hatisi kunzwisisa futi zvekuti mwana akandwa here kana kuti aita sei, nokuti vangu vachizotipa chokwadi chokuti mwana anyura mumvura ndivo vehome site. Saka zvinhu zvokuti tatofanira kurara pfungwa dzedu taakufunga umwe mufungo wokuti toita sei kuti tivige mwana wedu tani kuti toita sei kuti mwana wedu abude ipapo. Zvinhu zviri kutirwadza. Zvinorwadza chokwadi. Ndanzwa mama muchitaura kuti pane vanhu vanosvika 5 vakafira ipapo. Hapana here zvamunofunga kuti vangave makereke kana vechivanhu vauye kuzoita panzvimbo iyi? Inini ndisingazivi hangu kuti vechivanhu here kana kuti vamakereke vane zvavari kuita panzvimbo iyi. Asi zvevana vafira ipapo panzvimbo, vana vari kungobuda murokesheni vachienda kunotamba. Vana vari kuenda kunotamba, iri kutoita kunge playing ground yevana. Apa paine chinhu chinouraya. Alright, andichirevera kuti sezvo pafa vanhu vakati wandei, hapana here minamato kana yemachechi kana vechivanhu kuti sezvo pari kutaurwa kunzi pane njuzu, hapana here zvingaitwe kuti zviitiko zvakadai zvisarambe zvichiitika? Chingatoitwe, chandinoona chingatoitwe chakanyanya kundinakira hangu inini ndechekuti ngapavharwe. Kuvhara chaiko totally kutovharwa. Ava vari kuita zvokuchera makomba avo abatwa ngaasungwe. Nokuti iva vari kuita zvokuchera makomba avo pamwe havatosiri vanhu venzvimbo ino. Vanhu vari kutobva kune imwe nzvimbo vachiuya vachizocherera vana vedu nesusu vabereki vacho. Vana vedu ndo vari kuzonofira panzvimbo iyi. Ava havana basa nazvo nokuti vari kutsvaga mari dzavo dzokuraramisawo mhuri dzavo. Saka inini ndiri kukumbira kuti municipality yeChitungwiza ngaivhare nzvimbo iyi nemavhariro enzira yavanogona, nokuti tikatarisa kuti kusaidi rokwaMakandiwa kwakaiswa zijurawo. Chisipiti ichi chiri kutonzi chakadamburwa nepakati kuti saidi riri muground maMakandiwa, saidi riri kunze. Saka iri raakunze iri ndo riri kutambira vana. Kana pasingavharike zvokuti pari kukandika matombo kana kuti pari kudirika majecha, ngavaite zvokupa fenza kana kumisa jurawo rakakwirira mudenga kuti vana vedu vasapinda panzvimbo iyoyo. Tiri kutambudzika tichitsvagira mhuri dzedu chikafu. Tiri kuswera tisiri mudzimba tichitsvagira mhuri dzedu zvokudya. Hatina nguva dzokuchengeta futi vana vedu ivavo ndo vari kutsvagira mafizi kuti vadzokere kuchikoro. Iyeyu mwana uyu anga atopasa chikoro chake zvokuti tiri kutotarisira kuti mwana anga achienderera kumberi noupenyu hwedu. Ranga ritori simba remhuri ramangwana. Asi tarasikirwa naye nokuda kwenzvimbo yekuti vanhu vari kutoiziva. Mapurisa ari padhuze ari kutozviziva kuti pane nzvimbo yakadaro, asi vari kuramba vakaivhura. Hatizivi kuti tingaita sei. Tinotenda mama nemashoko enyu edzidziso. Alright. Ini ndetotekla chayambuka. Mukomana uyu atisiya mwana wahanzvadzi yangu. Mwana uyu andirwadza. Akanyatsa kunyora zvakanaka form 4 yake vaapasa zvokutodaro. Ma-A ega ega maradha. Tikurwadziwa kani. Tikurwadziwa. Saka mwana uyu zvakaitika akangoti kuno vamwe vabva kutamba bhora. Vautizvo nandei tonoita sei? Tatsva. Ande tonotiwa. Tonotuhina kudhigita. Wabva kudhigita kudaro so. Wapinda mumvura. Ndo paakanyura mumvura mwana uyu. Panzi pane umwe musoja akazomburitsa. Paakamburitsa hanzi akazomusiya pachitsuwa chemvura. Amusiya pachitsuwa chemvura ipapo mwana uyu arara ipapo usiku hwese. Polisi yazomutora makuseni. Zvaizvozvi zvatokumochari kuChitungwiza. Zvinorwadza chokwadi. Tichitarisa chiitiko ichi chakaitika dziri nguva. Chakaitika nezuro kuma past 1.
1 dzemasikati. Alright. Osaka muri kuti arara ipapo. Tongoti atorara zvisina kuswera bozvokuitwa kuti kuchera. Okay. But ndakatarisa tunoona zvikuru kuti pa town center pane a police post iripo. Havana kuudzwa here nenguva zvokuti vakauya panzvimbo apo. Vakaudzwa sokati nonokei. Chikumbiro chimwe chati kutotaurawo chatitokumbirawo kune polisi nohurumende nomutemo. Ndicho kudai so kuti nzvimbo iyo yafira vana vakawanda. Vana vakawanda vaperera ipapo. Mwana yakunzi ndowech5. Ndowech5. Tichitaura zvegore kubva gore rapera. Hai, zvinorwadza izvo. Tichitarisa toda kuziva muri yeZimbabwe kuti makore komba aya akabva kupi zvakadaro here kana kuti makore akuita sei? Makomba ari papa zozara. Makomba yakukonzereswa nevanhu vari kuchera madhaka vachiwaka mumalokesheni nevanoita seka vanotochera ivhu rokutengesa vaivai. Alright. Zvinorwadza mama. Tikunzwa futi pane nhoroondo dziri kubuda dzeipapa kuti ameno pane chisipiti here, pane mashoko ekuti pane njuzu. Makambozvinzwa here? Yenye njuzu ndeyechokwadi. Alright, mungatsanangurirawo muri yeZimbabwe kuti ndiipi api zvimwe zvinoshamisa zvinosimboitika ipapo? Chinonyanya kushamisa vanhu ipapo inyaya yenjuzu. Nenyaya yekungochereka kwemakomba iyaya. Taitokumbirawo fenzi kana wekanzuro dai waikwanisa kuvhara makomba iwawo mavhara makomba iyaya. Tinode kuzoti mukomana anga munhu akaita sei? Aramira anoita naye kucheka. Anga mwana akaita sei? Anga ari mwana aiteerera, mwana anga akanaka. Aidzidza pa3 hai. Zvinorwadza mama. So iyambiro ipi yamungade kupa takatarisa kune vechidiki? Zvinoziva zvikuru ndo vanowanzotambira mumvura dzakadai. Yambira ndikupa kune vana, ndikandiudza vana kuti mvura haina kana mugoni. Mvura inouraya. Vana ngavasanyanya kufarira kuenda kutambira kumvura. Tarisai mafira aita mwana anorwadza, tikurwadziwa zvekutodaro. Zvakaoma hazvo. Pamakazvinzwa mama kuti mwana afa, makafila sei panguva iyo? Ndakabatikana semubereki. Ndakabatikana zvekutodaro. Zvinorwadza izvi. Saka mushure mekunge anzi abviswa, mambovatauriri nevehukama vamboona kuti hapana here pamwe paanga akakuvara paabviswa nepolisi mvura? Panga akakuwara hapana. Hapana. Munhu akangobuda akangomwa mvura. Panga akabuda hapana. Alright. Tichitaso zvakare zviri kunzi izvo akanga aina vamwe vakomana vezera rake vaanga ainavo. Hamuna kukwanisa kuvaonawo here? Hapana here vakataura kuti ndinginaniki? Vana ava vangu vari 30. 30? Iwe wedu ndi akati kuna vamwe wake handitunoita setunodhikita. Iye vazosara mvura vamwe wacho nobva wazoenda kutoripota kumba kuti ndozvaitika mwede asara mvura. Yes. But pavakaona kuti mumwe wavo ava kunyura, havana kutsvagawo here help kana kushedzera kuti pane munhu ari kunyura? Toti takatarisa inzvimbo inotori nerodhi vanhu vanofamba, havana kumboitwa here sei? Help yawakaenda ndeyekuuya kumhanya kutaura kumba vanotsvaka help yemudhuze. Shame, zvinorwadza. Chikumbiro chamungade kupawo zvakare kune vemunicipality yeChitungwiza chingava chipi takatarisa makomba? Kukumbira kuti wativharirawo makomba. Kana zvinonoka zvokuvhara makomba izvi, tokumbirawo fenzi. Potolokwa zvakuti vana vasapinde. Because nzvimbo yapedza vanhu plus njuzu. Zvinorwadza izvi chokwadi. So mashoko enyekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine angava api tichitarisa chitiko chinorwadza ichi? Mashoko andingataura kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti zvoni tikutokumbirawo kuti panzvimbo iyo iswe security kuitira vamwe vana vachazoenda kutambira ipapo pasasatopinde vana. Tikumbirawo security kana ine security ichibva kukanzuru chero wateva zvaitika ngoti pangaite security vana vasasapinde imomo. Zimbabwe indoitwa tariro mukati maMakandiwa mune chimwe chitubuso chemvura. Saka icho chitubu munotambira njuzu patembo indonowacha chainzi musaende nesipo because munozokosha sipo dzemosha dzenda nekupi. Mwana akafira mune zuro kuda kwevanhu vanochera chijecha umu. Saka jecha riri kubva radzika vana pakuuya chibhagucha vana kubva vanyura. Saka hanzi mukati mune njuzu hamuzi munhu mekutambira. Indiri mwana wechikoro ini hanzvadzi dzangu hadzigare kunoko asi mwana akafa zvinhu zvingotirwadzawo sevanhu. Pawakazvinzwa kuti pafa munhu wezera rako wakanzwa sei? Ini ndakarwadziwa because age yangu age yana sisi vangu futi because mwana wechikoro. Zvinorwadza izvi. Saka takatarisa tanzwa zvinzi bhodhi yararemo zvakaitika nguva ine zuro. Hanzi zvakaitika kuma2 asi mwana uyu kusvika zvekuma7 angasati abudiswa polisi ndipo yakauya.
Alright, saka azobudiswa nguwai munhu? Hanzi abudiswa kumakuseni. Makuseni anhasi. Ha. Saka chikumbiro chenyu chingava chipi takatarisa kune vemunicipality kuti makomba aya avharwe? Isani chikumbiro kuti vemunicipality iyo yamukutaura kuti vauya vakwanise kuti vhariro chigomba iri because gomba iri rakatoshata. Jira unogona kungodonda kana mwana akatofire papo ingava itori ngozi because mweya yake hauna kuzorora zvakanaka. Zvinorwadza chokwadi. So takatarisawo zvakare mashoko api mamwe auda kuzadziswa zvakare pachiriko chinorwadza ichi? Ichi chigomba iri hachisi one ichi. Kune chimwe chiri kuseri petown center uku pasaidi pemunda wababa wangu inini. Pasaidi pemunda wamama wangu kune shamwari yangu inotamba nayo inonzi Misheu. Misheu uyu kamusikana kamutoni kamukomana kanouya kachibhaguja nezvimanitiri zvefiriji zvamukona zviri mumvura umo kuseri uku ndakatombomuudza asi haateereri anotamba navakomana saka ndokuona ngo achibhagujira kuseri uku. Saka yambiro wauda kupawo zvakare kune vana vezera rako ingava ipi takatarisa ndo vari kuyazobhaguja? Ndoda kungopawo yambiro nekuti upenyu hwakakosha. Upenyu hwako hwakakosha muupenyu. Uku chigomba chiri kuseri kune ichi zvakatoshata hazvinomira zvakanaka. Zvakaitikira apa pane ground iripo pasaiti patonamatira ndakatongouyawo zvikanzi pane mwana awira umanga achibhaguja nevezera rake. Pandakauya ndakasvika bhodhi yake itoripo mudhuro ndakatora time vakati zvakaitika kuma2 polisi vanhu vana kunesa police report. Polisi yakazoya zvekuma past 6 bhodhi yemwana patakadzokera kumba takatosiya zvekuma past 7 ichingoripo isina kubviswa. Vachiita vanhu varikumirira vanhu vanouya vachipinda nemuzura vachibvisa vade vaingotorwa mapolice statement vachinyora vachibvunzwa zvavaibvunzwa. Bhodhi yaoneke float here kana kuti yange zvazvamira ma yaoneka kumadenga rebhodhi kana kuti yange isingatoneka. Zvavakaita vakamubudisa chihafu ichi chibvawamisa pamusoro pechidutu chirimo mumvura imomo then kutangira abva kudzika kudai so ndo yanga changa chiri mumvura anga chitongera kakamira. Pane hanzi pane mukomana here akamubudisa yakamufukidza nezambi akamubudisa saka plus tikuchema nekuti pasaidi pajiraho raMakandiwa pamukati mune chisipiti chirimo imomo hanzi apatosvikike zvitoti hanzi jiraho raMakandiwa rika rakatombowa kakaneka 3 chingodona ameno hanzi chivanhu chavakazouya here vakazogadzira ndoparakatozovakwa jiraho iroro nazikarewo hanzi vanhu pavaiuya vachizowachawo ipapapo vaitoti kana vachiwacha sipo dzaishayika ameno hanzi chivanhu chaida kungoitika ipapo saka izvozvi zvinhu zvingotirwadza ungoti munhu achiona izireo rangu ndabvonyoro form mai manje akatomirirawo maresults zvinhu zvikutirwadza pamwe anotomaonawo maresults achona saka tungoti zvakangooma. Inangu kunzwa kwangu ifirst time because ndaingodaka pane panakatombouya ndikatoona vana vakatopisa hembe pane vamwe futi pazengeza 4 apa vakatombopotsa vadzingwa naheadmaster wavo vaitouya vobvisa mabhegi vogadzika kunze kubvutsa vobvisa vopinda imomo votanga kutobhaguja ndakatongoti imi muchada sei muchanyura vanoita zvitora zvemasupa zvevosunga netwaini vobva vachisa kuti vasanyure then uyu zvinenge zvakatoitika ndezvekuti manzwiro amwe ndakatizanzi anenge akati achipinda mvura achibhaguja anenge akabatwa nematope mumvura ndokunyura kwaakaita zvoti vanhu vakazongomona anyangarira pamusoro pemvura. Zvinorwadza izvo. So iyambiro ipi yaungape vechidiki? Tikuona zvishuwa vari kuuya uchizoswima imomo ende vacharamba vachitouya. Iyambiro ipi yaungadi kuvapa pamuzera rako? Inyambiro yandingade kupa ndeyekuti vasiyane nazvo zvekuya apa kunyange vechikoro ndinongokumbira kuti vasauyawo vachizouya ndofunga vazhinji vacho vakazvionera nezuro ndimbofunge kuti vamwe vachadzoka futi. Tine mashoko atakanzwa kuti pane njuzu iri papa makambonzwawo zviri kutaurwa chinzi chinyaya njuzu? Njuzu vanhu chokwadi ndozvavari kutaura because mwana uyu kutoti kunyura kwaakaita vamwe vari kuti akanyura vamwe vari kuti injuzu haasikunyatsonzwisisika kuti tinganyatsoti unyura mukubhaguja here kana kuti pane zvakaitikawo sezvo pane chidhemu ichi pasaidi nejeraho mune chisipiti chiri mukati chepaMakandiwa saka tisingatsoziva kuti akanyatsofanei mwana wacho. Ine ndakagara muno muChitungwiza 2010 pane time yamusvika kuti mvura yainetsa zvayainetsa kudaro tatomuka usiku tichira mvura ipapo pane kasipiti kariko pane dombo riko saka mudombo mamusapire mvura zvakudaro mvura yatongogara chiwanikwa mukabva tokoti kubva makuseni kusvika zvatoka vanhu vaingochera mvura ipapo even kana tokasaunza mvura muno vanhu vairaramira ipapo kuwacha
kushandisa mudzimba vanhu vavaidzi vanoenda ipapo. Tatomuka, still remember tatomuka nanzadzi yakuti chochera mvura ipapo abva kumapasi 7 kudai. Asi dambudziko racho kuti paine mamusoko unosvika paine murambo inongori wakakrosa uri pandiki ipapo. Kutoita kumahombe kuti zvotodai zvinhu zvatongowanikwa vatone machitikiti agara ndokuereka mukati mumo. Saka I hope kuvhara kwakazotejura yaMakandiwa out of the church wakavharira chivanhu chemunzvimbo ineyi. Zviri zvenjuzu obvious vanofara neipapo njuzu dzinowanikwa hatingambozvirambi. Mhoze ndochokwadi ichocho. Dai kunzi ini pakasajurawo vaifanira vapanyenyeredza vakusire pachitumbi ipapo so that vanhu vaikwanisa kudini kuona chiraramira ipapo since kanzi kunikana kuunza mvura but tikasvikana August September zvichina mberi kunenge kwadries kutoti vanhu vanova kutotambura mvura. Saka vanhu vaiponera ipapo. Ini chishuwo changu kuti dai vavhurira vanombanyenyeredza zvavo pfuurire mberi nejurawo ravo so that vanhu vakwanisa kudini vanhu vakwanisa kurarama. Zvinorwadza. So tikuona zvishoma kana pafa munhu kazhinji zvakadai. Hapana here chivanhu chamunofunga chinoda kuitwa sezvo mati pane maspirits ari? No chivanhu chinofanira kutoitwa. Zvisizvo zvatinofungira asi dai vaunzi madzimambo ari muarea inoyi munoone maseke ndio vanofanira kuuyawo kuti voita sei. Vakafanana neaccident yakaitika apo vaseke vakauya padenga vakaita. Saka simple the best neighbor papo dai vakwanisawo kutinunura because vanhu vachaperera ipo pano pamutasa age yacho munhu angapedza form 4 ana chitikiti mumakomba akadaniwe. Saka unenge kudhonzwa nezvinhu izvozvo because unonga wagara utori nomweya wako uripo uri. Saka unodhonzwa wobva wadini woponderwa ipo papo. Ndizvo ndatichifunga izvozvo. Zvinorwadza. So mashoko enyopedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera pari zvino tingave api tichitarisa zviitiko zvakadai so? Advice ndinongopa tinovabereki vagari kuChitungwiza ngatisava kuchengetedza vana ende mamusaba panoitwa zvezvidhina even mukaita semubari muno makazara vanhu mumachechi. Ndani kutokombisa kuti dai zvaikwanisika eni vanhu vanonga vangone mwana kuno ngaatirai kumudzingirira vanhu vatambira uku because kuno kunonga kwatoipa mwana zvakudaiko zvatotanga kuchekesa vanhu. Saka ndo zvatinoshuvira izvozvo uye madzishe nemadzimambo ari muno ngauya mbotirai kutona kwaVakandiwa mudzimirorega ziso because magara mutori nehunhu mune chivanhu chirimo. Saka hongu chechi yakanaka hatisi kuramba kuti chechi yakanaka asi yakaipa. Asi ngavatirai kuti vabatana nemadzimambo nemadzishe ouya mboizozama kuita chivanhu ipapo uye yaMakandiwa kunoti vavhurire vanhu nzvimbo iyoyo because nedzimbo tsangu ende chivanhu chagara chiripo. Ndo zvandachishuvira chete asi vabereki vemuChitungwiza munomu vagara muChitungwiza ngavaite serious nevanhu pane rimwe zuva ndakatomboya ndatopura panapo ndikatoona vanangu vari panapo ndikavadzinganidza vana vakatonituka mvura yakachitiri uku koi mafana muri kuita seko muri kutikite mvura yakadai ichichi twatotanga kutopota twazororwa asi papa nemamai anga ari papa chechiwo vagarepo ndikati dai ana avabereki muri kusiya here vana vachidhikidza vari papa magarepo kasa vana ivo vari kutotituka zvosvika vaituka saka tozama kuti ngatichengetedze vana zvinorwadza upenyu hwatoenda hwemwana mudiki asauri kana dai kuzorarama kama mwana azoita something achengetedzwa ndoshira izvozvo. Alright, makadii henyu mhuri yeZimbabwe. Ini ndandisipo ndiri kungonzwawo nyaya imwana akapedza form 4 akatisiyawo akanyura panapa as you can see panapa. Dangerous place chaiyo panotyisa ende akapedza form 4 ndo nyaya yekunyanya zvirwadza. Maresults akabuda apa lesi akapasa form 5 kuendera mberi kwacho unoendera sei kana munhu atisiya so inyaya inorwadza. Ndo zvandangokudzayiwo tine panapa dudzai panapa vana vanenge vachibva kuchikoro mwana anogona kuuya anogona kuita sei pakazoitika chiitiko chaitika apa inyaya inongorwadza inotaura mwana alesi pane like kwakawanda kwakachereka kwakaita sei satungoda kuti kuvharwe kana panapa like
Pana paiswe jecha patongovharwa koziya chitiko chakaitika chakatirwadza chemwana weform 4 akatsiya. Zvinorwadza pamakazvinzwa nemu makafila sei tichitarisa kuti panapa pane mazimvura akadai? Ndakatorwadziwa, ndakatomboti kunyepa, but pandatouyawo ndichitozwawo vanhu vachitaura vachiita sei, aiwa ichokwadi. Ndakatozvinzwawo nezuro zvandakatobatikanawo semwana wechikoro, anga anewo future yekuenda kumberi, maplans anga achirongwa ndikapedza form 4 ndikanyora form 4 ndikadai. Then rufu runombouya haro asi mawiri akaita akatirwadza. Zvinorwadza. Nyaya dzenjuzu nezvemuchampupuri chinomboonekwa chichitenderera panapa. Zvinombofamba sei munzvimbo ine Chitungwiza? Ipapo especially like nzvimbo dzakadai so ndozvinonzi hanzi dzinowanikwa njuzu, dzinowanikwa chii, totongonzwawo ezinyaya sechitiko chakaitika nezuro ichi. Zvinorwadza. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ineyi anga api tichitarisa chitiko chinosoisa ichi? Alright, mashoko amwe ekupedzisira ndekungoti dai Zimbabwe yatibatsirawo vakatongovhara zviri right. Muongororo netsvakiridzo taona kuti vakomana ava venge vachitoswima mumvura umu vakati wandei. Munoziva zvinoitika pavana vechidiki vakaona paine chiitiko chinorwadza zvakadai vanotiza vese. Instead yekusika help tiri kuona zvishuwa kuti just close panitori nerodhi yekuti wangoshedzera help vanhu vanobva vatouya. Tiri kukurudzira nguva ino yekunaya tiri kuona maincidents ekuti vanhu vari kufira mvura vamwe vari kuswima ari kuita achiwanda. Saka tiri kukurudzirawo zvakare vangava vechikuru tiri kuona zvikuru kuti vamwe vari kutomanikidza kukurosa rwizi rwakazara woyeredzwa. Toda kuti muye mucomment section motaurawo pfungwa dzenyu kuti vanhu vari kuba ivhu kunyanyanyanya vaya vanotengesa quicksand riversand zvoitwa sei? Hosi takatarisa depression iri apa yakakonzereswa nevhu raibiwa. Aiwa, uye mucomment section mupo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to What's Interesting so that whenever we post latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.